Atakajera kuti anonzi Legion but inyaya imwe yawakampozesa wakapedzera wakumupawo zita. Murume uyu wakabviswa muguta nevanhu vaedza kumusunga netambo achidambura. Chavaimusungira netambo vaida kumubatsira kuti asazvicheke nematombo, but type yehelp yavaimupa ndeyekumusunga kwete kumusunungura. Chaaida iye kusunungurwa pazvo kumunetsa, but vanhu vakafunza kuti kumwe kusunga kusunungura. Repeat again. Murume unonzi Legion ane mweya wechina unomunetsa. So vanhu vaipota vachimusunga netambo. Chavari kumusungira kuda kumubatsira. Nokuti aipota achizvicheka nematombo. So kind of help yaari kupiwa nevanhu haisi help waibhozi murume mukuru afanira kunge ashandira mhuri yake achiita zvinhu muupenyu, but pavakumusunga havachamutendera kuita chimwe chinhu chinosustain nekubatsira life yake, but vachidaro vakaiona sehelp, serubatsiro. Svika murume uyu muguta wabuda wakugara kuri kumakuva. Kumakuva munhu wese achaenda, but kana uchienda zviri normal unoendeswa wafa, kwete kufanira wega uri mupenyu. So Legion wakabuditsa rimwe version yekufanira kutungamira kumakuva kuchaendwa nemunhu wese, no final destination, but Legion wakafanira haasi kuendeswa aiwa, but aronga rwendo ndokwaanogona kuziva kuti kundingararame zviri better because in community mune noise. So wakaenda akandogara pakumakuva chinhu wanichandakada paari ariko hanyarari, nokuti iko kune mutemo wokunyarara kunonzi rest in peace. Iye akaramba kuita rest in peace because achine life. Saka aigara achita noise ariko chandinofarira chombe chandakutaure nhasi, Jesu akaronga rwendo rwekuenda kumakuva ikoko. Jesu ndiye akaronga rwaana kushedzwa, haana kutipwa nevanhu, but tina Mwari anovhizitira vasisavhizitirwe nehama. Tina Mwari unoshanyira vakarejectwa nevanhu vavaitrasta. Legion kwaari kugara hakuna friends, kwaari kugara hakuna kids, but yari nzvimbo iyoyo Bible noti Jesu akaenda ikoko. Kunoti visitation yaJesu kuna Legion haibati credit kuna Legion. Tinongoziva kuti kuna Mwari unorangarira vanhu vasina vanhu vanomira nawo. Mwari waitira nyasha murume uyu to an extent yekuti Jesu ndiye waenda ikoko. So Jesus paid a visit. Wakaenda kuna Legion. Murume uyu ane mweya wechina uri maari. Hanizvo zvaakasarudza. Mweya wechina haikumbira kupinda mumunhu. Unopinda by force, by ginya. Hakuna dhimoni rinonegotiata newe. Rinongokubata by ginya zvatongoita. So tine mamwe masituations ekuti tine vanhu vatakajaja nekusada kuziva depth yechallenge iri mavari kuti haisi choice. Chinzwai, dhimoni ringakubata rinogona kubata mind womeka a wrong choice. Vanhu vokujajira pachoice wotadza kusvika kubata the spirit iri kukonzera that kind of choice. Munoziva kuti munhu nyangwe aine pfungwa, pane zvinopinda futi mupfungwa kuti dzimupe a pattern system yemafungiro. Legion haasiri haazvine izvi, he was possessed. But akasungwa kudaro hakuna deliverance yakaitwa nevanhu. Vanhu chavakaita kusunga akasungwawo. Iye akatosungwa ndozviriko kambavha ikabandi inosungwa, but havatarise kuti mweya wechina here wakamusunga kuti abe. Saka munosunga akasungwa futi. Saka uchizonoti akatenda kujeri unzotamira mumwe sipo ikoko futi. Akasungwa ari mbavha, ari kujeri achitopika paumbavha, otonzwa kuti ari kubira vamwe futi mukati. Why? Because polisi inogona kusunga akasungwa. Nokuti uyu kutoba akatosungwa futi nemweya wechina. Saka nyika ikada kukubatsira inowedzera kusunga. Saka vazhinji vakasungwa inyaya yekuti vanga vakatosungwa kudhara. They were possessed. Chavainita deliverance. Saka isi tinojaja kuti ndiye aita kwete kuti ari kukonzerwa kuita. Aba chokwadi ndiye mbavha aba. Umbavha husungike, unoda deliverance. Saka nyika inosunga mbavha, haisunge umbavha. Anosunga umbavha ndi Jesu. Amen. So Legion mwechina iri maari haichaita kuti agare mucommunity. Kwaendeswa kugare vapenyu, anogara kune vakafa, kwakatona
But I thank God Legion anakuzorora nokuti ashina kunyorerwa iye nyangu ari ikoko. So Jesus paid the visit. Jesu wakashika area ina Legion kumakua. Baba roti Legion mwenchina yamari ikamtuma kumanya ikawira msoka za Jesu. Mauya ere mwana komana wa Mwari kuzotiparadza nguva yedu isati yakwana. Iya knowledge iri demon iri kuunderstand time. Namwe mutendede kusaziva nguva demon richiziva nguva. Uchavati mademon ari muna Legion akatoita prayer request ndobva atopiwa answer. Ndiwo akakumbira asi Jesu akati budai muende munguruve. Akati munotitendera here Ishe tibude muno tinopinda munguruve dziravo. Jesu ndobva abvumira kuanswer prayer request yedemon. Iwe uri muKristu ama-answers hauna. Panoda kuticha chinoatisa kuti answer. Sei mademoni akakumbira kuenda munguruve akatenderwa. Iwe utsvaga mari yekeji yenguruve hausi kutenderwa kuidya. Chii chakagonekwa nemademoni chekuti akaita prayer request anonzwika. Number one, anga acknowledge kuti Jesu ndiani, mwanakomana waMwari. Mauya ere kuzotiparadza, so mwanakomana waMwari kumuziva identity. Number two, mauya ere kuzotiparadza, you have the power and the authority of us. To acknowledge a level yekuti aiwa imini simba yekutoparadza munaro. Sachida kubvunza mauya ere nguva yedu isati yakwana. Sachinoita kuti asaparadzwe itime kwete power. Jesu ane simba rekutovaparadza, but iwo akatsika panguva. Mauya kuzotiparadza ere nguva yedu. Iwe kusaziva nguva yako inyaya. Nguva yedu isati yakwana. Mutone nguva yenyu. Imi muri mademoni. Saka uruwana iwe response yaMwari inoenda chekuita nekuziva nguva yako nezvaunofanirwa kunge uchiitirwa kana kuva nazvo. Mauya ezotiparadza nguva yedu isati yakwana. Titendere tiende munguruve irequest kukumbira kubhega. Ko mademoni kana muchipinda vanhu paiginya, ko pamakapinda muLegion makakumbirani? Hapana. Sei kana makuda kupinda munguruve muri kukumbira? Vari kuti Ishe kana muri patite zvemusoro wedu. Iwe unoita zvemusoro wako Ishe aripo futi. Yaunotamba Ishe unoita zvaunoda kukundwa nemweya tsvina inoti titenderei tiende munguruve. Tiri kutsvaga authority and kuita zvinhu zvisingatenderere imini. That was the reason mademoni akapiwa access. Ariwo akumbira prayer. Haingotakura begging, ngaitakure worship. Mwanakomana waMwari akamhanya akanowira mutsoka, that worship. Mwanakomana waMwari identity. Mauya ere kuzotiparadza capacity munozvigona. Nguva yedu pekuenda. Mademoni anoita kuti the nearest notansipaiva nenguruve dzatiri padhuze. Titendere tisaka kufamba nemunhu waMwari usingafambe naMwari. Ngwarira kuti paanoita deliverance unoona wava kuti nearest. Sachona unoona kufamba nemunhu waMwari life itoita worse. Why? Because best parujinga mweya tsvina haitombotambira, inotambira pane nguruve. Nguruve ichii bad character. When your character is not okay, uchifamba nemunhu waMwari ndimoone kuchitakura zvese zvimudzingwa. Panapa inguruve yese pasisi panyaya, but the nguruve ndinoona panapa bad character. But unachitira zvikwamwari. Ishe titendere tipinde munguruve ichi. Mademoni akapinda munguruve. Babylon dzikamhanya dzikaenda kumawere dzikanopinda kufura. So one day taitika matrotters. Unobva tanoda kubata ndi munoparidza dzakarambidzwa. Tinokudzira muperesi. Papitoni zvinanza amusori mademoni akapinda munguruve. Ndikati iyo ndakaizwa. Problem unomutswa zvakaperera. Nguruve dzikapinda mumvura, saka mvura unomwe. Ungamodoro chinwa zvakaperera. Smola icho arigandarika. Deliverance ya Legion yakaitwa na Jesu. Vanhu vakaenda fedha mutwa pagoishita. Vanhu pavakauya vakaona Legion vakamuona ari mu right mind and dressed. Hapana paunonzwa achipfekedzwa, vanhu pamunoti paakadelivhwa vanhu vakamuona apfeka.
Oh, this man was possessed. Kushuka moyo. But mukamusunga. Help ya uchaga kuwa uchaga genuine help. Wamwe watu nukuta wasi spiritual wana kutokusunga. Watoto wali kusunga. Watu aishika ni matombo. Sawa wakati ile. So pamebaki takajaja wanu kuti wakaita zvakaipa. Yes, ndo wakaita. But atinamenda deeper. Kuti chakakonzera kuti vaite. A man who is possessed akaita baba vakara kuna Jesu. Wakati wana wangu kana zvambata zvinomuisira mumvura. That was a good father, a mature father. Why? Because I was blame mwana. Wali kuti kana zvambata kuti kana abata. Iya hana chanu tombobata. But kana zvambata zvinomuisira mumvura. Saka nyaya isi yake kuenda mumvura. Nyaya ndekuti zvinomubata zvomuendesera mumvura. Zvikamubata zvomuisira mumoto. Kuti haisi choice kubatwa. Saka akabatwa anoda deliverance nokuti asiri ari kubata. Ari kutobatiswa une zvakamubata. It's good kupa counseling munani challenge. But ukaziva origin yekuti zviri kubva papi kana iri spiritual. Good understanding ne counseling iri natural realm. Haigoni kupedza that problem. Namo yataita nekusunga munhu netamba anofanira kuti achisunungurwa pamweya. Jesu paakauya haana kusunga Legion, akamusunungura. Vanhu vaidii? Vaimusunga netambo. Ndo help yevanhu pane painogumira. But inokusiya anonzi ma-side effects. Healing yese yatinowanai kuzvipatarai ine nyaya dziri behind. Ndakaenda navamotete vangu vairwara, vanga vaine shuga. Saka tasvika kuchibhedhlera vanga kuti hatisina kusaona mazuva ano. Tikati kuna chiremba vane problem yekuti yesite. Tikanzi haisi problem yesite. Pavakatoita shuga, mapirisi atiri kuvapa anopedza nyaya yeshuga otangisa upofu. Anonzi ma-side effects. Mishonga yese yatinoshanda nayo vanonyanyowongorora kwete healing chete. Satana imwe yacho hauipiwe, iyo iri correct. Ine ma-side effects anokonzera imwe problem iri complicated than the problem you have. Jesu vakakuti ya healed hazvina ma-side effects. But intelligence yese ina chiremba, madrugs yese anokupa, uno unopedzisa wane imwe problem, wakapedza imwe. Kuvhara hombe uchivhura kadiki. Ndo healing iri kuscience iri kunatural realm. Zvoti rimwe dambudziko rauinaro nhasi, inyaya yekuti wakarapwa rimwe dambudziko rauinaro kudhara. Vanonzi ma-side effects. Sarigoni pavanomusunga netambo, ihelp iri temporal, haachazvicheka nematombo. But hakuna basa kuchaendwa. Haana zvaachaita mulife. Saka are free and useless. Haachazvicheka. Matabura nenzara aishicheka nematombo. Saka vanhu vamusunga maoko haachazvicheka akuchekwa nenhamo. Ndoza akashandiki. Help isi yevanhu iri ma-side effects. Saka pane pandaitaura kuredio Monday. Teaching chiri dangerous mulife ilove. Kudiwa. Woti kune munhu anogara kumusha izvo zvakabhuroka nekuti ane munhu waakadana naye. Kunoti ane munhu akamutsotsa kudanana chaiko. Unodana nemunhu unopedzisira usina mari. Zvekuenda kumusha, unonga umusha wazvoti andizvo zvakaitwa mutauna naye aidana nemunhu. Love inoona kusvitsa palevel yekutobhuroka cha love. Apfuma munhu ngatisina mashamaneni. Kumadira anoita munhu wake uyu. Haavaziva vakadzi kune matopedza nani. Dai mazuva ano vaa dangerous ka. Womuti I love you anenge ane birthday next week. Birthday ndachikasika kudaro so. I love you. It's like my birthday is 3 days to come. Hakuna yuko December, ukanopima zvino December haoniki. August asara baba. Why go to them sometimes? Kaside hustle. Ka project is love. But they know kuti vakakuti I love you too. You are about to wako. Mwari ngave mubatsiri wako. Zvese zvaunochemera nekutsvaga zvakanakisa, but Mwari ngave mubatsiri muupenyu hwako. Legion kwaari kumakuva kwakugarira penyu, but agarema ukukufemereka. Chikuru kudya,
kudya kune nyaya ndinotsanangura kudya. Baba rangu not if you are faithful and obedient, you will eat the good of the land. Bible did not describe but chikafu kune chimwe chiri good. Bible you will eat the good of the land. When you will eat in the land, the good of the land. Uchazvidiscover waenda kuchipatara uchirwara, hauna mushonga waunopiwa. Unongonerwa chikafu chekudya. Sai apples. Unongonosandusha chikafu kuti mukapiriti. Ino problem yauna akadya macarrots haisi nyaya. But macarrots anonetsa kudhumana nawo. Atibonesana zvingori pachena. Chimwe chirwere chauna kuti hachidi mapiriti. Svaya macucumber nema-apples. Problem kuAfrica ka kunenge kutochina kuti ma-apples. Iye ni basic diet kutomudada. So tona ma-apples anonzopiwa munhu kuchipatara. Unoita mushonga. Tana mafundisho yenda kuchipatara. Tozikana kuti mukomana aenda ari kunobva ngasingarowe. Zvondo wana zvikunza mafundisho zoti anga ane time. Mutiri ni ma-apples. Yeti dai wana chinakulo kusina kuenda. Saka wana chimutera ukaona shaida. Why? Because I want to watch you go guta. Chero waguta. Kuna guta. Kuna kusiya wakaguta. But only problem. Kuna guta imo. Zote waenda kuna chiremba. Mshaanzi wa zhokuti kakuti msho. Usopa nyenye. So ligion aisimba ni tambo. Ndo yopi ya gweleba na rudasa cheki ngomu mufunga ni tambo. Yati baba mufunga ni tambo. Masunga shakawanda shahanusha na vitalize. Na kuti mbibaba. Murume. Muluyo. Mukuro. Asikava anafanya wakufurwa madosi ma opportunities in life. Bali kana wako ufunga ni tambo. Wala tutombatsira. Ali gire kucheka. Sasa kucheka hachacheka. But life yake yachekwa. Ndio vibe Islam society. Kunati munafanya roro wana region acharorwa. Sanoenda kumakuo. Ndipo ndati yekurorwa ndoda nyasha manje. Mgwetiri. Nakuti mumruma sana kukurora. Akatororwa ni murume. Murume kurorana. Munafana kukurora akatororwa ni mukadzi mumu munaida kukurora. Hausati kuningochana. Itori namba yavanhu vasarorwe. Vasarorwa ne type yo. Vatori macho vakarorwa futi. Vanhu vari kucheri ma 30 years 40 years panokuda pa 40 years unenge wane chi 50. Saka iye yafanira kukurora kana ari mukati for 20 apasina. Urikona range yekurora nekwacho kwairikenda. Sezvikuti uri mwakawanda zvezve kuri social media nekutaura kwevanhu vakawanda yes but vanorora vashoma. Why? Nekuti zvinoitika munyika zvinodzidzisa vanhu zvinhu izvozvo zvakawanda. So region wakasungwa netambo. Vamusungirei vada tombotira kumubatsira ari kuzvicheka. Saka kuti achazicheki musungei. Munowamusunga akatisungwa nemweyoshina. Saka Jesu paari kuuya haaiti zvinoitwa nevanhu kana vachikubatsira. Anoitwa zvinoitwa naiye nekuti ndiye mubatsira akafanira. Legion unopiwa deliverance ine purpose. Nokuti akati kuna Jesu ishandi kuteverei here. Zvanzai usanditeera. Enda muguta unodza hama dzako. Mwari zvaakakuitira. Tine vanhu vakaignore purpose after breakthrough. Mwari wakandiropafadza nchadai, Mwari wakandiropafadza nchadai. Zvinogona kutaurika usati waropafadzwa. Ukaropafadzwa unogona kusiyana nazvo. Ndikuratidza kuti kudii? Purpose. Mwari anoikoshesa. Region isanditeera. Enda unoudza vanhu zvawaitirwa naMwari. That will not, he moved into a Decapolis. Decapolis is not 10 cities. Which means he became an evangelist. Kwete mamwe ma message, only one message. Izvo kuti munotukana vafundisi mingavo nokuparidza madhirama. Vanhu vakatumwa kuparidza zvakanzi naMwari vaparidze. Nokuti region testimony ari kunopa. Kuna vamwe vanhu haina value. Amutuma ndiye atenda kutaura izvozvo. Adashima marevhise vamwe. Uyo haana revhi yapiwa. Ari kuziudza vanhu Mwari zvaakuitira. Harume baba ndingijanurwa madhibeti avana vadiki. Wanzi ataure enda unoudza vanhu Mwari zvaakuitira. Ukazwa umwe wa marevhi ari dhipa usatorwe moyo. Taurira vanhu Mwari zvaakakuitira. Ndoona rizvange rirati chete rari joni.
Sabani nguwa kuti wanu. Nokuti kuba ofishoko kuti receive your sight rinofadza kuna anaona nungo sokatanga kwalita. Wanoita unashoko. Waibo shoko rese rabuda mungu mwa Jehova. Rine vanhu varinoadresa. Rikasa adresa iwo unofuna nazvo ndikutaura. Only to the blind who can receive your sight, you are a great man of God. But to those who see, asokatanga. Saka yotsa discouragement emunhu anazo. Pachipazvauzi uine zvako. Wonzi muri kunyeterwa kutodza. Zvine basa rei. Tinoenda kumusha kunozorora. Iwe wabuda mumubakari. Saka pandati receive your house. Makudzwa neane dzimba kunzi wafana mazwana. Mukunyeterwa. Naenda kunozorora kumusha. Poitingise imba yako uraramira ukuparidza. Na unotenda. Mara inane basa rese. Ndazvizvangerire dumbi. Tinoenda kumusha kunozorora. Hamusiraira kuti mwari wacho aimboparidza futi nedumbu. And I will give you examples. Vanhu mugadhena vanokutichwa zvakawanda zveprayer. Vakangonzi idyai apa siyai apa seexample. Mugadhena munoita maningi munoita kuva zvinodzipa. Mwari akaparidza eating. Kudya kunoparizwa. Mugadhena vaiwa vhangeripo. Idyai pereza apa siyai apa. Next service. Berekana imuwanti. Service yako. Ukona nishimuyema apa. Vangeli riri relevant kuna situation hiyo. Asili situation hiyo. Ano unazokuja kuti mutambisi wa time. Abarole mchinjipa. Ini Jesu achuya panyika. Akaparidza puma gospel adakubusa bona. Neropa rake takaponeswa. Nemalanga ake takaporeswa. Chintu different. Kuponeswa spiritual thing. Kuporeswa physical thing. Same Jesus. Paroti munhu ararame nechingwa bedzi. Chingwa bedzi. Takusasha ngechingwa katopinda. Ndokuti pakasapishwa ichingwa unofa uri mumweya. Kunzi munhu ararame nechingwa bedzi. Hakufanira kusvuta chingwa. Kuri kuti pakurarama pane two zvinhu. Shoko raMwari netachingwa. Saka ukawanza shoko pakasvuta chachingwa panosvika bishop. Why munzwana kuti spiritually vatokura pamuyendini dzapo zvomwe unozviziva but bread is missing. Saka pakashayika anoudza vanhu kuti chinotsvagwa sei chingwa chiswe patable. Tinoita vanhu vari powerful, heavenly minded and earthly useless. Unovinga mwadiwa. Satani paakakumbira mukana unonetsa Job. Sei akanyipira kuti kudaira kunasinga kuenda kudanga yakumbira munhu. Angakumbira munhu. Akakumbira kunetsa Job. Ndokubva arasika imba yaJob kwakuenda kudanga. Mombe unodzidiko panyaya yaJob. Ari kubata zvakakurika. Why? Job anaitwa akatadzira Mwari. Ainopa zvipiriso kuti ainopa zvipiriso zvemombe kana vana vatadzira Mwari. Kana vanhu vatadzira mwana wake ainopa zvipiriso. Saka kana relationship yemunhu naMwari haisi kumweya chete. Kumweya kwacho kunotoendwa futi nekudanga. Kunotora zvipiriso. Opa zvipiriso. Ukama naMwari huramba huripo. Saka akatanga rohwa danga, akarohwa sacrifice, akarohwa giving. Asati aida kuba. Uyo kungamira. Uyo kuwana. Zvese zvinatouched pana Job zvirikubatirwei. Life yako ine zvinhu zvinatouched pairi. Zvinogona kukumotivata spiritually kana kukudzikisira. Ndane 48 years. Ansana munhu wati munhu unoti aende kudenga. Apinde. Isu tinaye. Matona haite zvedenga. Anoita zvepano. Hatate, harore, hadrive, havaki. Saka Satani arikuexperiment munhu. Anongodzipa vanofende kudenga. Anotoziva kuti pane dzepano. Munoti Jesu achienda pamuchinjikwa aendera nyaya dzekudenga chete. Nedzepano. Life is a gift. Haisi punishment. Mwari haana kunongoti kana zvanetsepapo ifai muye kuno. He's not a wicked God. Mwari akarurama. Haana kukunza panyika as a tried era kuti zvikaoma unongofa uzouya. Hakuna type yemwari akadaro. Kutaona atuma mwanakomana wake kuti kana ava nemaranga upore uchiporerei ufanira kuenda kudenga. There's a life to live.
Life is gift. Kwa hili ile basa ile kana timu kwa family kwenda kudeni. Uko for kawaida. Sisi bana bakudeni tunakwenda. Ndikatika sunze mwa kwenda wangani. Unadusunza ali tu. Ndikabisa futi mmoja leta. Wadakwenda waisunza itiro nyende. Unaona kuti unachofa futi. Unachofa mlingo tunakwenda. Why challenge her wana mwali mauri. You value life. Unazati kuchafia bali kufanya njaa. Kudenga kushaenda bali kwenda mbona kusema Yule mbira nende tupakanaka kuna mtoro. Au ndawa afanye message. Nani mtoro hakuna hapo bali mtoro ndio kuchova na mtoro. Why life is a gift. There's that aside. So Ricky unanufamba ati bali za chance ndio unaoza wanu mwali za kuitira. I just want to warn somebody. Don't judge any man of God. Neza uya kusupalita. Kwa uni ajelewe chini. Kuna akamutuma. Anazwa kushanela chini. Kune muna nimitu hiyo. To the blind, healing is a gospel. To the poor, teaching the Buddha poverty is a gospel. Receive your house, receive your house. And I receive a house. Nyangwariko. I don't need the footage. I don't need a house. Can I receive it? But we back to Moranique. Whatever you take back, guarantee you will not mush. Whatever need a move, whatever need a now it's your job. It's still the apple in my upper Morani for there. But I wish I had my invite to get to one movie for them. It's one of you don't get from the apple. You are going So if you have a message, it is valid to those who are sick, those who are demon-possessed. To the rest of the people in the community, one of the national stand up to there. You don't have police force, you must say this. You never saw one situation here, but now to my police. That's why sometimes I choose to give my own testimony. What took me from? Never say nothing. Why? What's not saying? I share it. What you tell them? What you don't think? God is so faithful. Don't despise the days of humble beginnings. Kitanga kuyaba na 2006 taifamba netsoka uvakuwa jana. Ndakashika nikakubali sauti mwali wanopa. Mungu anganipenya mtu wangu kinyime. You know people are wicked. Kuti mwali wanopa is testimony, in reality. Kana wasatu hapa indini azwata nsekupa wamwe. Yes. Can I talk to celebrate today? You don't enjoy the Wajagafa. You don't ask Mwalimu Nyasha. Hallelujah. My reasons that we quit, they were there. Was one of those one of Funga. Somebody don't know which one of us that they don't go back to so. Totally. Look, I just said the things and those little pain don't think of what I want. The Bagana who paid us will be unfortunate. I don't have to Pega o fofu. O pega o chega, agora sai a cor de pega já por ele. Toma pega lá no lugar. Alwana tano shawano da. Asimwali wakatendeka. Hallelujah. Eda unoza zvaka kutuma. Ati kudii kuna region. Eda unoza vanhu mwari zvaakuitira. Vasina madhimono vasingade deliverance ukavaudza vanokutaura rough. But usachinje message. What Jesus ati kudii? Go and tell them what the Lord has done to you. Vangeli is relevant. Kumunari the situation here. Kuna wamwanu in nonsense. I'm talking to a preacher here. Kuniko oga palitza vanhu vakakushora vakataura zvavanotaura. Inyaya kuti waoga tumiro maybe 2 or 1 in that congregation. So to sound, vane right yekutaura vachikukriticize. Why? Hazvisi valid pavari. Kana munhu ari blind, vakangouya munhu anokuti in the name of Jesus, your eyes be open. Vamwe vanoona vanenge vachiti havana shoko. Uyanenge achiti asi Mwari vakaoma. Makolese asingaoni. So vanhu society ndozvairi. Haudiwe nemunhu wese it's impossible. Why? For to serve you are not relevant. Your preaching, your lifestyle, everything, you are not. So Ricky, wanakambo nzekotara zvandakutuma. John chapter 6. Vanhu vakanzi taurai vanhu vagare pasi. Jesu achida kuwadzira chingwa neoyo. Tell people to sit down was the message. Problem yedu ndeyekuti vanhu vanozobvunza kuti chigarirei. Unoramba uchidzokorora. Mukuru ati garai pasi.
ngatope message tagarai one bari zvanoita anomira chinhu tell people to sit down. Oh, John chapter 6 apana kufitwa vanhu vane nzara ndozvawaifunga nzara vanga vanayo vakafitwa vanhu vanoteerera nzara. Tell people to sit down. Vari kuti vari hungry. Problem yako ndeyekuti nesituation yako kuteerera konetsa. Havana kugara nechingwa chawanda, vakagara kuti vapiwe chingwa. So yanga iri message yevanhu vane nzara vakamira. Tell them to sit down. Debate manje tichigarirei hatada kutoenda so tichimisirwa ipana. Tell people that obedience mu challenge was the key yefitting yao. Hallelujah. Yaunogona kupiwa ndeyetambo because vokuzvicheka, but ine maside effects because ndeyevanhu asi yaMwari iri original. Unamata wangu ndeyekuti Mwari une nyasha dai ashanyira upenyu hwako. Ngokuti pamwe pacho tinodana kuna Mwari watinzwa, pamwe pacho vanouya nokuti vanotida. Two different scenarios. Region anotsvaga Jesu anokusenza vanotopinda mubhoti vakatokuita crossover kuenda kuna region. Nani Jesu ndiye wakada varume ndiye project yemunhu akadiwa naMwari. Handina kuvatsvaga, handina kuchema, handina kutsanya. Ine dzimu ndichirwara, God visited me. Hallelujah. Region ndiye akashanyirwa asi ndiye akatsvaga Jesu. Varume Mwari ane nyasha dzekuti hama dzako reject wakanwa kuma rest in peace kumakuwa, he can still visit you. Hallelujah. And your life can be transformed. Yes. Kakati unoramba Jesu wozodani. Wozodani. Bosi kunyika kwacho Satani wachalinga anabasa newe futi. Wozomwako ari kunwa iye hakunise uriko. Kana musecho Satani wachakakumaka. Watomangwa. Bosi izvi nochitono unono wewe. Tumbwa. Pasatani kwacho unowa tumbwa futi. Pamwe pacho wadi kutende vanoparidzirwa ngona ndikangwa vari kuvava kaasi chaita. Kusatani wacho amba kurumira kana kushanda zviri nani. You need God in your life. Hallelujah. Ini no challenge vale vanhu vanazvo vatonamata Mwari. Yeah. Vanazvo vatonamata Mwari. Yeah. Save masiwo antonamata Mwari nekonetise. Ione line unaitsa kuti tiri kufunga, unofunga ipapa. You must be inspired. Hallelujah. Dai Mwari atiwanira nyasha. Dai Mwari atiwanira nyasha. Vandakupa tip ye-answer kuprayer yakaitwa nemadhimoni. Madhimoni anoti kudii ndangodzokera ndini conclude zvangu. Akamhanya vauya mutsoka dzaJesu akati Ishe, kuti Ishe i-honor, i-respect, i-position. Ishe, mwanakomana waMwari, mauya here kuzotiparadza. Mune power rekutotiparadza tikuramba. Nguva yenu isati yakwana ya-constitution yeheaven. Nguva isati yakwana ndo madhimoni akataura nguva ile. Appointed time here Jehovah to tie the demons or kind of a pit of hell in constitution. The devil sometimes operates as a lawyer. Debated by king, not debated by knowledge and constitution. Madhimoni anouta Jesu kuti nguva isati yakwana. Jesu ati ndishoko zvabasa nokuparadzai. Anozoti Mwari wacho ari bound kushoko rake. Unongopinda prayer shoko hauna. Ukapinda prayer, pray wakatsika paconstitution yedenga. Kuti imi Jehovah mukutendeka kwenyu hamundisiye ndakadaro. Nokuti munosimudza marombe kubva muguruva. Challenge Mwari mushoko rake kwete nemashoko ako. Madhimoni akaita prayer request titenderei tipinde munguruve. Sei Jesu achiterera dhimoni. Haisiya kuti madhimoni akarurama ari kuziva zvinoitwa. Nguva yedu isati yakwana mazotipara mwanakomana waMwari. Ndaimwe nguva Jesu akabvunza vadzidzi kuti vanhu vanonditani. Vanhu vakarasika. Akati ko imini Peter ndiye akazoti muri mesai mwanakomana waMwari. Uri kuona information ine dhimoni yanga yashaikwa kumadisciples. Yanga yashaikwa kuprofita. But dhimoni yakaziva kuti mwana waMwari. Mauya iri kuzotiparadza. Simba munaro munotiparadza matouya iri. Aiwa kana mauya ndakatumba kubvunza chimwe chinhu. Ko patime. Why? Because Bible shoko raMwari Mwari muranda weshoko rake kwete wemashoko edu. When you pray, mira pa platform ye knowledge ye scripture. Why? Because the devil operates as an accuser. Accuser. Muna noti mimi Mwari
unoti munhu anoita upombwe asimudzirwe uitanira ine zero power. Saka unochema anokuaccuse chidevil kuti munhu wedu uye akena kuti zvaoma but nezuro tatinaye. Yehovha watsika pashoko rokuti Mwari ndinokumbira neropa raJesu munikanganwe zvinhu zvangu. Ropa raJesu rokansera kuaccuswa kwadevil, and you pray the right prayer that God can answer you. Nhamo yataita ndeyekuti chibhaibheri shoko hapana kuchema kuti Mwari anzi. Tsitsi dzaMwari dziri bound kuword rake. Tsitsi dzake dzakavimbwa mushoko rake. Mauya uri mwanakomana waMwari kuacknowledge position yaKristu yatanzwa nemachechi ese achinzi ndinani iye madhimoni bati mwanakomana waMwari, knowledge yeposition mwana waMwari. Kuzotiparadza simba munaro ramakapiwa naBaba with authority and power over us. Number 3, chichaita kuti musatiparadza zvese chidabvuma. There is an appointed time in the word where God will tie the demons once for the pit of hell. So for now, hakuna killing of demons, kune transfer. Udaenda mabana manzi ifa. Wadopasa chiti ifa nungo mkwenya uta asikufa manji. Kune appointed time where God will tie the demons once for the pit of hell. Sama chumoni wati, mkwaye isati ya kwana. Jesu ndo mvazo uta. Topinda edu mungu wezo, pindai. Aladi kuti ifai. Pindai. Oh, prayer. You want to have money when you people answer. In your knowledge, yes. Do you have knowledge concerning the word? Kana uchishauri kudangwa zisa wali mzushaoma. Yes, shaoma. But sikapa platform ya shoko rake. Na kuti iye ndiye shoko rasho. Hallelujah. Unashamisa baba, sisi na rambe yakadai. Shakuti wanushamisa hivi msaki wa taura, wanuzisiwa. Okay, let me show you. Mwarasa ta una matwani kupigwa ni wani. Aijipika yega kwa Genesis. Aitakapeza usika. But this is good. Aimazgema zwaro kushedza kuti icho chakwatura. Icho. Miti yapo ni makomo. Sika jimoti this is good. Aishmakira makutu yega. Saushika vare chini mwara akanaka. Yakunaka indol nature yake. Chaakudaba uri manje kumira mushoko rake woita semunhu mumanikidze nokuti kumanikidzira Mwari kungomudzorera munhu Mwari nokushoko raMwari ndiye Mwari. Mauya izotiparadza nguva isati yakwana nai madhimoni nguva makapiwa nani scripture. There is an appointed time for that. Amen. So shoko kana risipo usinga understand the constitution yeword iyo zvatineta mupurisa akusunge akatrema akazivisa kuti murau wakamira sei constitution akakumaka iye aine nzara ukatenga chikafu chinonaka uri pasaidi akatsamwa newe hausungike anotsamwa chete asungi but ukaba manje tinoenda kukota because kukota hakuenderwa nemaemotions no. Ukagumbuka kuti nhamo yenyanya unamata Mwari zvinatidzei handifinde kadaro nokuti muri Mwari inonge ichitowedzera kumwari haranzwe vanonzwa but there is a platform yaunika step upon. Hallelujah. Munhu akajoina zvemaambulences arusubscribe mezvinana maazambulance otsvanyiwa chiguru ari kuwadzana ofona ndatsanyiwa chiguru ndakuenda hospital ambulance inosumuka yoenda driver waambulance akasvika pauri mubackground akaona mukadzi ane nhumba ari kurwadziwa akangoita tsitsi dzekumutakura udzoka naye anofairwa tsitsi. Why? Because vanoshanda nemamembers kwete masituations. Zvinoita Mwari kuti anzwe munamato wamufumbi murombo aripo zvinoita nokuti urombo hausi utsvene. Asauzisema. Tena brogere waiti kana kuti wanipire Mwari ano ndinonosanonziwa zvakawakuchona kudaro. Is bound kushoko rake, is bound by constitution. That's why Haga na Ishmael pavakachema murenje. Mwari vakati kuna Haga usachema nokuti Mwari vanzwa kuchema kwemwana inangawedza atisikunzwa iwewe. Nozvazvorewa Ishmael pano Haga apa ndinozi paaitaura ndobvati chegera kuchema Haga nokuti Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Kwani ndiri kuchema munzwe ndava. I'll give you this understanding. Haga aiva mukadzi waAbraham. Ishmael mwana waAbraham. Saka chine voice in blood, not age.
ropa la Ishmaeli, ropa la Abraham. Abraham ane covenant na Mwari. Mwari wadonza Abraham kuti I will make him into a nation. Kuna kuti ropa ya kuchema, ma nations ya kuchema not Ishmael. So a nation is better than a person. Ishmael yani promise Mwari wakati I will make him into a nation. Saka Ishmael na hanja barai chema. Waikaona mwanamudiki na amai wakuru. Sio na amai nenyika. Nations were crying in Ishmael's blood. Boza hajimeke sense na kutumari wanonza volume ya gachi ya chamai ya chuboa. Common sense. Amai ni mwana wakachema njana nganji mikabu. Benga kwa kuzwa mwana. Mwana ni voice noshika kudenga ashite. Amai wana volume ya kakura. Say nenge hati tantu wa mwana. Mwana by stature. Revelation, your spirit is a nation unto God. Because I will make him into a nation. Amen. I'm sure I'm done. That's not matter. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. We thank you, Lord, for such a day. We pray for our nation. My own accident. My own accident. We pray for our safety as a nation of Zimbabwe. Zimbabwe ngairangariwe. Mweya unodaropa. Unodaropa ra Jesu. Unodara the covering of the blood of Jesus. Ngairangariwe Zimbabwe. Zinotara mweya master ngashaiwe Simba. We speak the blood of Jesus. Protection and blessing upon our nation in Jesus.